exclusive ya Madzibaba Ishmael. Nezuro Madzibaba Ishmael could not attend court because he was not feeling well, and he was housed at Chikurubi hospital for him to be attended. And you recall ndakataura inini ndikati Tilda ataura pa live yake yakaita a day before yesterday, achitaura kuti Madzibaba vakafenda pavakaudzwa kunzi mave nema fresh charges, and I am reliably informed that he has not yet recovered from that. Kuti vange vachizonodaira saka ndichitaurawo vanoziva mafambiro zvakaita hanzi pavakazoudzwa vanzi vapiwa bail vakubuda bail rakuda kubhadhara vakaudzwa kunzi aiwazve tine dzimwe mhosva dzavo idzi dzakamira dzakadai hanzi munhu akabva fenda kufenda chaiko pasi. Saka magadhijeri ndo akazomhanya kuita first aid kuti munhu aite sei, kuti munhu amuke. Vachimuka vakadzokera kupi? Vakadzokera kujeri, ndokwavari vari kuappear mukoti mangwana kuNorton, vanenge variko kucourt, is appearing in court. And the question is he reacting in shock? Is he faking, or something has happened to him? Vamwe vari kutiwo mastreet vari kuti achaita zvakaita gumbura. So imimi munotiwo kudii nezvikuitika kuna Madzibaba? Nekuti tichasa nyaya yavo iyi takazvitarisa zvedu tisingambodii zvekuurwa takaveka mupinyu. The state is supposed to find a case against Madzibaba. Ndo heads of argument akanga ariko kucourt patakaenda last time, vachiti nyaya dzekuti vaita vaviga vanhu pasina burial order, these are finable offenses. So zvoreva izvo kuti hadzisi nyaya dzekuti Madzibaba vangange vachiiswa padare redzimhosva, asi idzi dzazobuda idzidzi dzekuti vakaitisa vana vadiki, haidzidzi dzinogona kunge. Saka chandisingazivi manje ndechekuti is it because he was praying, or he was praying and hoping kuti nyaya idzi hadzizoitwe find out? But alas, these issues have been found out, because remember last time akaenda kujeri nenyaya yekurowa mapurisa. Right now anogona kuenda kujeri nenyaya ye-statutory rape. Saka pakaipa. But anyway, munofungei nenyaya yaMadzibaba Ishmael vari kunzi havasi kunzwa zvakanaka? I know some of you be saying kafere kujeri koko kafe. But what would you want to happen to Madzibaba Ishmael? Dai wanga uriwe, or if kana uri hama yakasanganika nematambudziko, maybe wakarasikirwa nehama dzakaenda kuLily Farm ava kugara ikoko vakatoti hatisisiri hama dzenyu. What do you want to see zvichiitika kuna Madzibaba Ishmael? Tell us in the comment section. Tosangana mumavideo anotevera.